but madhara angu anondijairira boys. Iriko here yavanenge vachindiitira iyoyo. Ndopaipai manje pekuti ndikazosangana navo ndozongotanga kuvatambidza mademo. Elders imimi hamuziziva here kuti madhara arohwe. Australia we don't do that. It's nonsense. Havarohwe bano kuti wakatodini. Amai ndo asingarohwe bano kuti vane ngozi. Baba vanopunzumuriwa kana vasina hunhu ba. Once onakasha urikuona inini urikuona hama dzamudhara kudhara ikoko. Madhara hamuna nyaya imimi. Inzwai kamadhara angu kuti mupiwe masinema amuinawo iwayoka kuda kwana mudhara venyu. Hamumbofa wakaita sineme kwamhomes. Waizvichidaro makambozvibvunza here izvozvo? Australia ka get away iwe. Australia mbuya vani inzwaka wangu. Inini na mudhara wangu wokundibereka ka hatitorina kana yakanyanya stereki. Inini na mudhara wangu titori bhozve kuti but hama dzake hadziko. Ichocho ndo chokwadi manje mhandu chisina kana kushisaba. Inini handizvizwisiseba. Hama dzokwamai ndo dzino rudo fani. Wanokutsvaga nyange uripi wachida kuzwa kuti unenge uchitei kana kuti uri right here. Kana wakashota nomari wanokuwedzera. Dzokwababadzi idi hwi. Nai madhara yangu. Imbonyatsondiudze kuti hama dzana mudhara venyu munombodzivengerei. Zvinomboitirwe zvinhu zvakadai so. Izwa mufano kuSomalia. Kunoziwa wakabva tiribe basa nakoba. Tetekera. Inino hama dzamudhara wangu paribe akajacho mumweba. Asi paribe anobasa noumweba. Waona manje. Munhu nomunhu achita zvache. Bwana mabuja kupararana kodo musisi mbodziyo. Shotiro ikweyo takanoporika. Ini ndakatova maka big time. Vanhu vanongoti zii. Sekuru hapana kana munhu anombokutsvaga kana kuita sei. Mukuru makuratidza kuzungaira kwenyu kwese manje. Inini ndaive kuAustralia ka for long time. Asi kandaitoita make sure kuti ndabata vanhu vari kudhenika kuti ndinzwe kuti vari safe here. Safe yokutodiniko iwe tuvhudzi tunenge runi. Isusu vangu takapfiwa nana baba tichiri tuchechecheche. Paribe kana hama ibodzi yakabhurika rabai kwa baba. Nyasi unondaita mariwo mapuno. Vanhu ndopa ndanga kuti yeye ngiri betura hama yedu iwe. Yeye ngiri beti dotengero madonanziyo pa bruraji. Gaya hakuna zvinhu zvakadaro wangu. Muno yachira kuhope madonanziyo. Handitengeri munhu madonanzi baini. Ndorangarira pano umwe mwana wokwa mukuru wangu ainzi Joe. Ndakamona achidya chibage chakagochiwa akagara parumwari. Ndakamukumbira kwakundituya utore. Ndakasvika paiwe ndakuda kuti nditambire kwakundibanzura ruoko achiti kwaigori mai pakaorera. Mawane. Kwemi mudhara mairegererewo kurima pacho panenge pakaorera ka. Asi hamuna lendi yakaorera kunge yekwedu kuAustralia uku. Germany mimika zvikafamba bhonda ona ndakutsemurai. Siyana neka statement kenyu kekupenga ikako. But iwe Tokyo pairima vamwe maite imi. Ndime ramba kusakura minda kaimi. Munhu anofanira kutovenga hama dzekwamudhara ndini. Dikezi yangu inotofamba neGD6. Mukadzi wayo anotofamba neforester mapompi 6 mapipe. Yezvi ndedzekudheni kwavo. Kwaimimi king munokwana pai. Iwewe rega akati unotaura kana vanhu vakuru vachitaura ndiani. Unoda kugoredziwa iwewe. Onaka wangu kamfana kadikezi yangu kane 17 years. Kakatotengerwa benzi ka C180 yakafana neyaenzo iyeya. Saka ini mulife maa handito exist waiziya. Kusabanzuriwa kuwe. Isu zvakangoitika ndozvokuti munda medu abambo wangu wakajara majirimono nochikonde-konde. Waona manje. King man. Zviizvozvo. kuAustralia hazviko izvi. Wakapfa wakazorora shuwa. Wakapona kuona ubenzi warege huu. Kwairege. Rege kuita utodiniko. Wagora akidhube chere. Haiwawo. Tetekera manduwa. Majirimono majatrofa. Abambo wangu waida kuita project yokugadzira sipo nomakenduru nomafuta yokubikisa. Ko chikaukonde ndo chipi manje ichi? Iwe putseki man, putseki. Zvanzi chikonde-konde kwete kaukonde. Uda kutirovesa nemaministeri iwe. Saka chikonde-konde cho chinobaya-baya so rege. Abambo wangu wakachijara nokuti chinobuda mukaka. Mukaka iwowo ndoyo tinoshandisa kubika urimbo. Urimbo ndoyo tinoshandisa kuzositika tushiri. Waibata manje. Muri mhuri yekurwara njere shuwa. Instead yekuti mudyare chibage kana mapfunde dhara rako rakutodyara miti yesipo nemiti yekubata shiri. Zvakaendwa. Auziwe baiwo chombanyembanje wakafa brain nyongo. Urimbo utozoushandisa kama kubata zvimboto, uriti, tujiwa nhondoro, shiro, njiwa, dzanyarubvuru. Tazvinzwa kani mudhara. Oneka bebe wangu wekuAustralia akutofona. Nyararai muchandimakisa mani. Vanhu ava vave kuti ndakaromba. Tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi hazvisi zvega uyo ane chikwambo. Vave kuratidza kukundikana. Vave kuti akachekeresa. Tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi ane